Magadi mdara. Ndofara angu. Magadi. Ndofara. Muri chini chi? Murume nemukadzi. Murume nemukadzi. Ongo. Vari kumashure. Vari kumashure. Tinozoita kuti nhamo dzidzi dzatiri kubvisa pano dzive kwamurika. Ukazoti dzako plus dzevamwe. Your husband and wife. Ongo. Muri sei moms? Ndiri right prophet. Papa, ndiri kuoneswa kuti chamuri kunyanya kuda inyaya yekuti muite mwana nemudzimai wenyu. Ongo munhu waMwari ndiwo nyaya ndatofambira kuya pano. Muda vana here kana kuti mwana? Vana. Vana. But muri kuti muri kuda vana asi ndiri kuoneswa paine kamwe kamwana kamuri kuperekedza kuchikoro kadika. Ongo munhu waMwari maona ipapo. Kamwana kani? Mudzimai wangu ndakamurora ine mwana wake. Okay. Oh. Roverai maoko varume vanogonawo kuchengeta vana. Kana watoda munhu ibvo wada nemwana wake. Sanzo rinotongozviwa nechi? I love it. Are you at grade and 1? Enter grade 2. Grade 2. Oh. Ndodomonga here. Tamanzai maoko John, mama. So papa, manengo yakadii muchitsvaga mwana? So far gore nerara ichi3. Zvichiramba. Zvichiramba ndanoita nekufamba prophet. Saka ndandauya kuno kuti muzondibatsirawo inyaya yembereko. Nokuti kwese wandiri kufamba ndiri kunzi inini ndindisingaite mwana ndi mudzimai wangu ndakamutora ine mwana kare. Okay. But it makes sense kandi makataura mwana nemwana saka vanhu vanogona kumezha vachidaro nemaziso. Ndozvavari kuedza kutaura. Kuti ini handina mbereko nokuti uyo akamutora ine mwana kare saka ndini ndikushaya mbereko. Okay. Ndazvinzwisisa. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka baba, but chokwadi ndechekuti asingabereke mudzimai wenyu. Nemi munobereka. Uyo ane mwana akakareka prophet. Bora basi. Saka mauya pano. Hana yako ngaisarove zvandoona nekunhaku mwanangu. Zvokupfuura mai manje, wazvinzwa? Okay. Haatozvipedza mai manje. All right, baba. Wakaita mamarriages mangana? Ndakaita 2. Wazvinzwa? Iwokodzwa 1. Ongo. Hanzi 2. Marriage yako, marriages yekutanga yakaparira sei? Yakaparara nekushaya kubata mbereko. Saka murume wangu akazorora umwe mukadzi ndobva vana. Nekutadza kubata mbereko? Ongo. Ko H2? H2 yakaparara futi handina kumbonzwa chikonzero kuti chii. Saka ndingofunga kuti pamwe inawo yekuti yembereko iyoyo futi. Kumaraini kwenyu vanhu vese vari kungokuti mwana mugrade 1 ndewako. Asi mwana uyu ndewani? Mwana uyu ndewa sister yangu yakashayika, twin wangu. Akashayika vandanzi nevabereki ndiwo uchaita musara pawana. Saka uchagara nemwana iyeyo. Saka ndiwo zvandikugara naye izvozvo. Baba, una mzunguza yenye msoro.
I know zvinorwadza, but chokwadi ndechekuti iwe utori fit, you can have children. Nditenda bro. Challenge ndeyekuti mama ndiye musingagona kuita mwana, so ndokubatsirai kuti muchiita mwana. chokwadi baba, ndibatsirei. Uyu mwana uyu munongoramba muchingomuti mwana sezvo mamuchiita, but at least ava ngavachiziva kuti haazi wenyu wekubereka. At least just tell your husband the truth. Chokwadi baba. Haizi nyaya kuti hauna mwana, it's not even your fault, it's just a spiritual attack isingadi. Kana mutwini wako akaita mwana wawinaye newe unongoitawo futi mwana, but ingobuda pachena. Wainungiswa chiko iwepo waishandirwa? Ndakaniswa zvinhu zvakawanda, mazai, zvimbishi, chiya. Wakanungira mahara. Dai munogara pasi wakuziva chokwadi.